Ikanika muzukuru uri kunzi wadzoka kamukati medare pane zvawakapuhwa nezvawakaziviswa pakati pawakauya mukati medare zvii zvawakaona zvine shanduko nenzira yawakaonawo pakati pechipo cheupenyu hwako pakati pekuuya kwawakaita pakati pedare ndo zviri kubvunzwa namuchembere ndadzoka mbuya vakati zvoni enda nezvinhu zvangu unoshandisa ndakashandisa mm. vakati uchauya nemurume wako pano mm. saka nhasi ndauya nemurume wangu ndanoti zvine shanduro Hanzi ndakakuzivisa kuti kuparara kuri kuita vana vako nekufa kuri kuita mhuri dzako zviri kukonzereswa nemurume uyu akabata bata achitsvaga mushonga wokupfuma kumagoridhe kana kuti kundarama dzepasi. Zvino izvozvo ndozvakonzeresa dambudziko rekuti ari kuroora ari kuroora muri kuzvara vana vachifa achiroora vakadzi vachifa zvakonzeresa dambudziko raari chida kukuendesa iwe kuna nyakurova rachida kugona kukuparadza kukudzama kuti uende kuna nyakurova kana ndichiti nyakurova ndiri kureva kumarinda kana kuti kufa Harisi dambudziko rako ndakati mhepo idzodzo hadzisi kubva kwauri. Dziri kubva kuhombarume wawakasanganidzana naye. Iwe hombarume mukati mechipo cheupenyu hwako. Une n'anga wawakaenda iwe kwaMutoko. Uchitsvaga nzira yekuti uwane goridhe rakawanda wakatomboita mari zhinji negoridhe. Asi une zvinhu zvawakapakatiswa zvakupanduka zvakukonzeresa dambudziko nematambudziko. pakati pechipo cheupenyu hwako mukati memusha wekwenyu imi kune vakafamba vakadzorera hondo idzodzo kwauri nemweya yezvawakaromba iwe ndozvaakupanduka pakati penyama neropa rako chikwambo chawakanotora iwe chakatoenda kunouraya umwe munhu mudzinza nhasi uno chaakupanduka chaitora vana vako vane nhumbu dzine 3 months saka zvamira sedambudziko pakati pechipo cheupenyu zvanga zvakuda kuendesa mwana uyu kuna nyakurova uri kubvuma here pane zvandiri kutsanangura ah, ipapo gogo ndiri kupabvuma ndosaka ndauya nazvo nokuti pakauya mukadzi wangu pano mhiko dzamakamupa imimi ah, ndakadzitambira bhozi dzakandibata bata saka ndauya nazvo nditori nazvo panapa eh, nditori nazvo pano kusarenda kwamuri gogo hanzi ndakambokuzivisa mwanasikana ndikati ndichamuita zvichamurwadza izvezvi nhengo yake haichisina chaichaita ndakataura kuti pamhiko dzandakupa kana kuti minamato yandakupa iwe unoti haakwanise kunge achiuya ini ndichaita kuti auye nhasi ndosemisikidzo yekuona hombarume uyo achiuya zvino kana auya kuzosarenda nhau iyi anotendwa nemidzimu yake namwari zvinhu zvake zvigone kufamba zvakanaka mukati mechipo cheupenyu hwake saka ndichakusunungurai mose muchasiya zvinhu zvamauya nazvo pakati pemusha uno ndichagona kuenda kumakomo kunozvitsakatisa kana kuti zvipiswe zvigone kuenda kunopfuudzwa panyama yako iwe une nyora dzawakaiswa dzichada kuchenurwa panyama yako nditonadzo ehe dziri kuda kubviswa nyora idzodzo kuti zvinhu zvako zvigone kufamba zvakanaka ungaite vana vose vachifa ukaroora madzimai ose achifa zvino chinhu chawakapuhwa ichi wainzi unochiseenzesa kumakomba zvino mhiko dzandakukupa nhasi ndedzekuti hauchadzokororezve kubata zvinhu zvakafanana neizvozvo wanzwisisa ndapanzwa gogo hanzi ndapanzwa hanzi gadzika zvinhu zvako apa hanzi ndichada kuti ugezwe usati wabva pano pane uremu hwawanga wakabata uyu zvinhu zvapedza vanhu ndozvaitora vana vachienda kuna nyakurova vana vachifa dziri nhumbu dziri ne3 months madzimai achipera kuenda iwe uchirombera goridhe zvinhu zvawakaita zvakashata midzimu haizvidi ndaida kukutaitsa njere dai wanga usina kuuya pano padare asi dare rinokutenda kuti wauya pano pakati pedare zvinosiya zvose unamate vadzimu wako namwari wako ini ndine nharo nevane nharo saka apa ndaida kukuratidza chete mufananidzo wokuti ndine nharo zvino wauya pano pakati pedare kana wauya unogashirwa mwana wayambutswa wasunungurwa nekuti ndo zvinhu zvaikupedzera nguva uchitakura pamiri pachibva mwedzi yese yawakatakura pamiri vana vatatu vachienda kunoparara. Saka pari nhasi wasunungurwa nekuti izvi ndo zvaikonzeresa dambudziko. Ndinotenda zvangu zvikuru. Totenda mbuya.